Tinokudokedzai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi dzakanaka dzozuwa rochi 20 21 pachirungu uri muso mugowera mwedzi uno waiye Gumiguru. Tiri kuerenga mazuva anosvika 424 494 mazuva pachirungu. Apo Jobhosikara arimo mujeri akandopfekirwa hui kupuwa bhero hui kutongiwa hui kubatiwa nomhosva. Pakashangara. Jakobho ngarevume ano mazuva 140 arimo akapfekirwa kubva ipo atongiwa. Idi yawo iti nyasha. Tikaringa zviri munhau dzanyasi idi Wanhu Zanu PF kureketa kuno wari kubva waratidza pachena kutoti wanoda zvokuti nyika yese inge iri pasi pawo basi hui kuti nyika itongiwe zviri pabumbiro romutemo. Kureketa kuno wakutofunga kuisa mutemo unopikisana nebumbiro romutemo nokuti bumbiro romutemo rinotaura nokureketa nyaya yokupararira kwemasimba devolution pachirungu. Iwo Zanu PF mutemo wari kutofunga kuti wagoise ipapa kwai mutemo unoita kuti hurumende iyoyo yana Mnangagwa iyi inyepe vanhu vamakanzuru nokudidi zvese zvekuita parike kuita anobva pasi pachiita zvaanoita zvinonakira vanhu nzvimbo yaari hwiba wari kudaba izvozvo. Idi ndipo munotoona kuti masimba wakaangwitsisa chaizvo, asi aiwa paribe chinoreka kukuhwa zvichakuhwa basi. Zuva rochigumi noribodzi mumwedzi uri kuuya izuva rakanzi rigoitiwa sarudzo dzokutsiwa nokuita MP nzvimbo yekwaGutu yokumadoka zuva Gutu West. Zvakazoitika izvi nokupfa kwaiye murume waiye Bhabhura Hodzi. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Nyasi Kembo Mohadi Mr. Two Cups ndiko anga ari ikweyo, ari kuita zvokuparura kutsvaka rutsigiro kwawo kunzvimboyo. Apa Wanhu CCC wari kutozhamba ipapa kuti nzvimbo dzese wakada kusvika wari kubva warambidziwa, wakada kusvika wabva warambidziwa nokudzingiwa nokunzi wachinzi kwai nzvimbo ino inzvimbo yeZanu PF. Apa kuchiribeka maobserver aye wana Nevers Mumba wakatoenda waye pachiribeka nachibodzi. Imi kuno nesarudzo dziruda kuitiwa naMnangagwa dzowanhu wakadebisiwa mudare paramende zvisiri pamutemo woCCC dzira kuitiwa kunenge kuribepo kare maobserver. Hede manyongori ani iwayo. Apa ana Muturi nana Eskati sakupwanya watoda kutonzi wapinde mudare reparamende zveginde chaizvo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei izvozvi, tikuramba takaringa. Wamwe wanhu idi wadichiwa nohurumende ndozvairi kuita zvokutoti wakutoramba waitoreketa kuti kunyange mapurisa akaramba kuti bato roCCC riite zvokuratidzira guta roBulawayo, kuratidzira kunofanira kundoenderera mberi nokuti bumbiro romutemo ndizvo rinoreketa. Nokuti wanhuwo washinga chere nekuti zviri pachena zvinenge zvichitoitika muBulawayo musi wacho. Mapurisa aya anenge akatoita kuja mashonja mambishi, mapurisa aya anenge atoita kujaha aiwa, kana iri ngoma yavanenge warova kana hwomumhango hunenge hutoripo wakaita kuvhiringidza wanhu, kana iriyo bhirongo yacho inenge yakatoita kunaka chaiko, kuwanakisa chaiko zvokutoti panenge paribe kana kureketa nomunhu ipapo. Inenge indori mboma pamunhu kana pfuti kana zvanetsa. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinopera zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai, tinenge tichiona zvichaitika. Mureketo wagoitiwa naIbho Mandaza kuSouth Africa kuOR Tambo School of Leadership. Ipapa kwai wagotokonzeresa kutoti David Masondo adzingiwe ipapo panzvimbo yokutungamira chikorocho, atsiviwe naDavid Makura mubato roANC. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Ndo zvinonetsa vanhu kana wakatanda kuita unhu hwambalura hwakukopa unhu Zanu PF wakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Manyadzo apinda munyika kumagweta kwaizve zvirimwe gweta rinonzi Julius Chihambakwe rakambotungamira
sangano Royal Society kwaipapa arabatiwa anonyaya kunokora mari inoita zviuru 154 $154,000 US pachirungu. Rekai tigona kuti ichapera sei. Abva apuwa bhero hache rekuti kwaitekaira uende wozobenhuka kudare mumasondo mairi. Mumwe mudzimai anobva kumarondera kwai izvezvizvi aendesiwa kudare dzimhosva nonyaya yekuti kwai agobiridzira Wanhu achiwaendesa kunyika yeOman kuti waaite nhapwa ikweyo, asi anenge abva kuno awanyepera kuti kwai ndimi muruda unoita mabasa omudzimba kunzvimbo iyoyo. Pakaita kunyangarawo komana. Rekai tione kuti zvinodini. Mudiri wemari wakadari, idi yawe dai watiyamura zvareka kuenderera mberi. Tikaringa zvino chekuita nomutambo kureketa kuno, hurumende yedu iri kutoratidza kuti waribekana hanya zvawo nomutambo yenyika, nokutoti ipapa kwai Zimbabwe kaya ichaenda kotamba neRwanda kuRwanda, yobva yatamba noNigeria kuRwanda, nekuti iyo iribe nhandare munyika inoita kuti zviite zviri nani. Asi zvinotonyadzisa kutoti gurukota rinoringana nezvomutambo anomuteedzerayu Emily Jesaya agotoreketa zvache kuti imi tikuzviziva ba izvi zvekuti Zimbabwe iri kuenda kotamba kuRwandako. Mashura chaiwo. Sirikai tione kuti zvinopera zvakaita sei izvozvi. Chikwata choBlack Rhinos chaita chibodzi no chicken in nyasi. Ipapa Simba Bora noyo triangle pariba aratidza mumwe masimba zvaramba zvindondenderedzana. FC Platinum no Green Fuel zvikaita kabodzi pokare. Ipapa chandoina basi. Ndicho chikwata choHerentals yaiyebenza ZANU-PF chajashisha muno kabodzi kwa0. Zuva ramangwana Manika ichatamba noHwange. ZPC Kariba yogotamba noDynamos. Bulawayo Chiefs yogohapulirana naNaBoso kuBulawayo. Ngezi Platinum yogoratidza wafana waiye magaya kuti kunogaiwa bhora zvakadini. Kepekepe yaiye Farajere yeZANU-PF inenge yakaringana nowafana wamabara Cranbourne Bullets. Rekai tigoona kuti makedha achagona chere kuwaja wafana awa. Toringa zviri kuitika pasi rese. Kutanda ipapa nyika yeMozambique iri kuita kurwadziwa kureketa kuno nokutoti chirwere chohuku charova South Africa kuti kusaike mazai nohuku dzodza kuda kutanda kusaika kwai chakurova pokare kuMozambique. Watotanda kupisa dzimwe huku kureketa kuno nokuti manyongori chaiwo. Rekai tione kuti zvichapera sei. Apawo kuri namo yomuMozambique imomo. Wari kuti tiuramba takasimba takabirirwa sarudzo. Wanhu wedu ngawapinde mugwagwa zvirambe zvakadando kusvikira tabenutsiwa sarudzo dzedu zvakanaka. Waramba kujairirwa. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Mapurisa nemasoja wakundoringa nokuti wazvitadza kuti wazvinhadzirise zvinoitiwa kwedu zviya. Kwai mumwe akambotungamira hurumende yekuNiger akabirisiwa nemasoja, Mohamed Bazoum, kwai azama kutiza. Chinotonakidza paazama kutiza kwai anga achida kutiza nevanomubikira wairi. Aidi rugare rwakadarika unoita kunyadzisa chaiko. Kuno mabatiwa ka. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa. Mitambo yo yatambiwa nyasi. South Africa yaita kuvhiringidza izvezvi chikwata choEngland chokiriketi. Wakawaja nomimhanyo inoita 220 inopfumbamwe 229 runs. Zvanga zvisati zvamboitika papa mutambo wepasi rese. Rekai tione kuti zvinopera sei. Oragibhi ndo wari kutamba izvezvi. Asi Springbok yakafitira kujiwa zvinoita kuhwadza nyika yese kunofuma kuno runyararo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apa kubhora tahwadziwa. Kwaburika masoko ahwadza Wanhu wese wobhora kuti se Bobby Charlton wakatambira chikwata choManchester United wakanetsa
wainombiri fani nouyani nouseza zvese ipapo wachiita unge waiti kwai waitsvedza unge derere kuno wati aiwa ndazorora wakazvarwa mugore 1937 sakati kuti mweya urambe wakazorora murugare makarohwa zvisvino. Takadaro zvedu mabuja rekai tichigumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.